Baba Kalito. Baba Njoli. Wani munhu akangwara kumberengwa. Hapana zvanotiita. Ndinoda kumbotaura nyaya yedu kutaura panapa. Ndakanangana Mudharageza. Mudhara wedu Geza uyu. Unoziva nyaya iri kutaurwa naMudharageza iyi kai. Zvakangofanana nekuti makambona huku ikatorwa zvitsviyana zvezvo inototora kana 1 week ichingoti ichingoita soti nazvo zvitsviyana izvo zvakaenda kudhara nemagondo zvakadyiwa zvese nezvinodya huku zvezvo zvivanda zvikapinda zvikatora ningirikiri huku zvetsviyana mai vacho vanogona kungoramba vachingorira sokuti vane zvitsviyana kwe2 kana 3 weeks vachingoti mukosha kuti kwavari kurira huku dzacho dziri kupi. No imwe nyaya yechimwe chetina Mudharageza. What I know and what I believe and what I know and what you know. Hamusi kudya kuZANU-PF ndosaka makutaura zvese zvamunotaura. Your information doesn't work, doesn't worth. Toda kuti ndikudze mamwe information atinongoudzwa kungotemesa musoro. Haitoshandi information yaunona Mudharawe. Ninge akaluta mari yakati, ninge akaluta mari yakati. Saka zvaitwa sei mamusunga here? How many people that you just give us mazita avo nekuba kwavo nekuita sei, and from when uchingotiudza izvozvo without any action yaunotiita. Vanhu vakarohwa muHarare apo vastrike nekuda kwenyu Mudharageza. Muchiti musi wakati strike, musi wakati vanhu vakarohwa vamwe vanotoruza mabasa vamwe vanodii. But at the end of the day iwe uri kudya uri kuguta kumba kwenyu. Wakavanda hatisi kumbokuona. Buda pachena. Hatidi munhu anoshandisa vana veZimbabwe isu. Ngatishandisa vadhara musatishandisa. Kana uchiona kuti wati strike buda pachena kuti strike. Ma information ari kutaura iwo buda pachena utaure tichinzwa kuti Geza anogara apa, Geza ari kufamba songe. Kwete kuti wakavanda utaura information isingatibatsiri yapedza kuti haitibatsiri iwe wakavanda. Buda pachena utaure uri pachena kuti zvakati nezvakati ninge akaluta mari yakati ninge akaba zvakati. Taneta nezvinhu zvakadai muZimbabwe. We are outside the country because of countries. Nyika yedu haina mabasa. Nyika yedu hatina chokubata. Pamusoro pezvo zvoti wedzera stress. We are struggling kuti toita sei kuti tidzokere kumusha tinogarawo munyika yedu. Tichishandawo munyika yedu. Iwo uri kuema information anototemesa musoro futi pamusoro pokungoti chitemewa nemusoro. Information yako Mudharageza haibatsiri. Just stop to tell us those nonsense. I know, please man. Tatineta kungotora tingonzwa kuti Geza no. Wakamboti ziuka kuti kwa yena ngandine manyoka. Dzakamboenda dzadzoka dzati ndandine manyoka yenda ita sese. Izvozvo vanhu no. Uya nyoka yemabhunu ari kupika mujere umu. Akanga achifamba newe Mudharageza muchitaura zvamakanga muchitaura. Where are you now? Buda pachena usungwewo. Tione kuti une power here rokuti chichi. Kungwara kana kuziva mavandiro kana kuziva mahwandiro kana matiziro ka. It's not all about to be clever for everyone. Hazvirevi kuti wangwara panyika yose, because now you telling us your story about what is happening in Zimbabwe. Pakulutwa kwaitwa sei, paluta vaita sei. Buda pachena Mudharageza uye utiudze uri pachena. Tidzo kuti Mudharageza atane rally mustadium, Gwanzuro stadium. Toendako tonotora nyaya yako ubude uenda kumba kwako kuti kuvanda zvauri kuita. Not like that. Don't use people for Zimbabwe zvakadaro. Kushandisa vanhu zvakaipa. Please, buda pachena Mudharageza nenyaya yako. Yeah.